Zviri sei guys, nhasi tiri kuno kwandakadamwa nasisi vangu vamunoona apo nenhau yasekuru vari kubva vanogara kunonzi Ellen'sville kana kuti majazi kuno kwatiri kunonzi maAvenues ndakaona pa5 naBlackstone. Inini ndakaona Shema TV paFacebook ndikafunga kuti Sekuru necondition yavaya nayo tingavabatsire sei. Ndakambotura kuenda kupolisi. Polisi wakati mwakana unobatsira kuti vaende kuchipatara kana kuenda kuHome munongoita zvenyu munozogona motuudza chete. Ndobva ndaona Shema TV ndobva ndamufonera ndiri kubasa ndobva ndamuudza nyaya yangu akati ndinouya mangwana ndosaka auya ndosakamuona tiri pano ndakamufonera nezuro date richiti 16 February 2023. Right, takuda kuda pana Sekuru nditi padhuze chekuti saka muona manje situation yekuti Sekuru anogara mustreet munofamba nemota kauka apa pandio pane hembe dzawo andepa. Right, Sekuru munonzani? Wilson ani? Sarure. Sarufu. Mobva kupi kumusha? Kumusha? Ndobva Mozambique. Mobva kupi? Ndobva Mozambique. Mozambique? Oh, kuno kumakaya rini? Kupi? Kuno kuZimbabwe. 1951. Ko havana varipi kana hama dziripi? Hama dzangu dzakapera kuenda. Saka munoziva ari muZimbabwe muno? Inini? Ndinaana mukoma anogara kuNational. kuNational ndoko anogara. Vanonzi vanani mazita avo? Queen Zuze. Queen Zuze? Nani? Chinowe Zuze. Oh, ko zvakafamba sei kuti muzenge muchigara muno mustreet? Dzakaitisa inini ndakashanda paMandagwa. Murungu anogara kuLondon. Ndikagara naye apo. Musaiwo pakazaenda pandadi ndabva ndapiwa dhimu ndisingaone ndaita dzungu. Muchaone izvozvi? Handikwanise kuona nzira asi madziso anga ari right. Ko izvozvi kuona so ndifambe so handioni. Ko kufamba handioni. Hamugoni kufamba? Handikwanisi. Saka munongosora makagara ipapo? Ndinotandara ndisimuka ndogara apa pabdo apa. Mogara apa? Kozi kutoilet moendepi? Ndosimuka ndoenda muno mustreet momo? Ndokatamira. Ndotoona kuti apane tsvina pandakatomira. Ko chigubhu chine ichi? Chipi? Ichi chiri apa ichi? Chamvura. Imvura here? Hamuna yapera. Mvura ine kuchiberi. Mapuwa nani mvura iyo Sekuru? Ndapiwa na mai ava. Imvura here? Risi dhiringi here Sekuru? Makapuwa rini? Sondo yapera. Saka ndingeda kutochinjwa. Makapuwa sondo yapera ichamwika here? Yava yegreen zvei? Yashata Sekuru mvura iyi. Ko chikafu mopuwa nani? Ndopuwa na mai ava. Kureva imimi ndo vanokupai vanonzani? Achiyera. Achiyera? Achiyera ndo vanokufidhai? Saka ndiri rubatsiro rwamuri kukumbira kune vari kukuonai izvozvi? Api? Vanhu vari kutokuonai? Akuziona? Ndiyapi? Ngotaurei. Sekuru, pane vanhu varuda kukubatsirai. Varuda kuti vakubatsirei. Muruda kubatsirwa nechii? Chamuruda kubatsirwa nacho pari zvino? Nei? Pekugara. Ko kuHome kwacho kwari kunzi chii? Aiyo, vatakambenge tataura navo vacho ka vanozomubata angasadai foni angasadini. Vekumaofisi vacho? Eat out yana Chigama so. Handizivi. Akatouya ega achiti titsvaga iyo.
kuHome vakanga vanzi parinenyatwa vakanzi ngavauye vaparwe maziso asi havagona kuparwa maziso aya ziso ravo 1 harichaiti asi rimwe rinoita parinenyatwa vanogona kuparwa pachena asi havagona kuparwa vachidzokera zvemustreet. Taurai. Sekuru vakanzi maziso havachaoni asi vakanzi ngavauye vaparwe parinenyatwa havagona kuti vangoparwa vobva vodzokera kumustreet. Vanoda kuti at least vakaparwa voenda kunogara nehama dzavo or voenda kuold people's home. Ndo patakasirira but kuparinenyatwa vakavabvumidzwa. Takaenda zvakare kupolisi. Polisi ikati go ahead. Munozongotudza kuti vaenda kwakati. Saka kuparinenyatwa zvakutoti zvazvipakaya vakatogwa vakatoenda koko munotoziva kuti zvofamba sei. Munotoziva kuti zvinofamba sei. Saka muchakazita kuti musaenda ikoko inhau kuti pekuzoti vaporere vari. Pekuzoti vaende vari pacho ipapo. Nekunotoni futi vakanzi vauye. Kunotoni ndokwakanyanya tonaka. Ndezvarini izvi? Zvazviri vaikana kuenda kuna December. But organization yacho yatakanga tataura nayo vana kuzouya vachitanzi vakangopawo tumwe pet reasons. Organization yaifana kupai transport yakati yaifana kupai chi? Vaifana kutibatsira kuvatakura kuenda navo ikoko. Maida transportation. Then mahara. Saka uri kuda pana Sekuru transportation. Maybe nehempi. Nekutogeza. Michitibvunza. Plus tine gumbezi ratakapuwa vari kuti ivo vakatipuwa necheche kwa TB Joshua inoitira munomu. Tine gumbezi ravonyowani ratakachengeta. Takati ndokupai Sekuru vakati rinobiwa because ndikapuwa hembe kazhinji ndinobirwa nemagunduru. Vanoti nevanhu mustreet. Mastreet kids ndo vanokubirai. Saka nyangwe mukapuwa chikafu munongobirwa zveSekuru. Vanoda kupuwa chikafu chokungodya. Aiwa chikafu ndinodya. Ko ipapa pamakagara apa makatanga pagara rini ipapa pamukoto iwo makagara iyi? Takaenda muruku kuLondon. 10 tongoti makore 10 akwana. Kutopfuura. Muchigara imo more than 10 years vachigara. Ini ndane 4 years. Iri jurahoro remoonlight iri. Ndoro vakangozvikembera ivo apa. Ichimini. Ndakatozoona ivo vemoonlight vatoona kuti Sekuru arugara apa vachitopagadzira kuti pararike because papaine chigomba chakaita chakadzika zvekuti vaibva vadai. Saka vakatozotanga kuti vauye paite kuti pagarike. Alright. Sekuru tazvinzwa. Ko dzimwe hama dzenyu dzamuchiri kuziva vanonzi vanani? Hama dzenyu imimi dzamuchiri kuziva? Wane mwana? Mune vana? Mwana ana murume achepo ari Cape Town. Mwana wenyu anonzani? Mwana wenyu anonzani? Rosa ani? Wilson. Rosa Wilson. Wilson ndini? Sene mwana wangu. Saka misasa sene mwana babacho. Imati munonzi Wilson nani? Sarupe. Saka mwana Sarufu. Saka mwana wenyu anonzi Rosa Sarufu. Aripi? Ari Cape Town na murume yake. Hanzi? Cape Town. Ndizvo zvinotaura. Saka mwana uyo hatozivi kuti baba vadipika. Hazi. Ko madzikoma nemadzisi nenasisi vakoma hamuzivi kuti varipi? Komango kachaya akapa. Ko kuMozambique pamaibva pacho panonzi pani? Kumoza basati ndenda kwaiwa nawo. Alright. Saka Sekuru tazvinzwa. Saka guys mukutoona kuno kuri kunaya kudai. Sekuru ndo pavanovata. Kugara Sekuru ngozvionawo guys. Vanokwanisa kuvabatsira zvekutangwa zvekuHome izvozvo inangu handina knowledge yezvekuHome asi nomali vanhu vakaona mavhidhiyo nevachiziva information ndovanoti wanzo kutibatsira ine mari vakomba. Ndosaka ndati tinoita zvekuita vhidhiyo kozvemaaudio handizvikwanisi munhu achiona pautokosora Sekuru vacho havachaoni nyangoda kuti vabva apa vaindepi vanoindepi konetsa hatizi kuti vangaindepi kwavangainda. Saka vanokwanisa kuvabatsira kuti Sekuru vedu vabve apa. Vanokwanisa kuvabatsira kuti vabve pana apa pavari apa Sekuru ava. Mozviona ka istreet rese riri kutonaya. Todai.
motibatawo as usual. Vakumaziso vaya motiudza kuti zvoitwa sei tizive kuti tongabatsirawo sei. Motoona kuti iplastiki rekuti mvura ivharwe iyo vasanayiwa. Ichi mini unenge wachibika sadza mukati macho. Alright. Saka sekuru wakungoti angundoda chikafu asi situation yacho haina kumira kwazvo. Saka kana hama dzacho dziripo dzichizvinzwa, please motibatawo zvakare. Mawedzi ekupesira my sister. Inini shuviro yangu ndeyekuti varipo. Shuviro yangu ndeyekuti sekuda yanga waona pekunogara pamuseka. Nokuti izvozvi havachakwanisi kunoka, havachakwanisi kufamba. Kudhara vaitomhouya kuti kana vane nzara vonoka. Inzi munhu anoenda kunhasi. Zongwa ndoswera ndisipo, zongwa ndamboita 2 days 3 days handipo. Hauzozivi kuti vadyei, vadini. Saka at least vanoda pekugara, nechekupfeka, nechekudya. Ndo shuviro yangu. Nekuchipatara kuenda kuchipatara. Nekuti vakanoparwa maziso because chiremba akatoti maziso avo 1 harichaiti asi ringa racho rinoita vakaparwa. At least ndo zvingaite zviri nani. Ndo shuviro yangu. Mainda nani kuchipatara imi? Vakaendeswa neivavo vazongo give up. Saka ndanda kuvafonera vangu vasapindura kuti muzive kuti chikonzero chingagova chei. Munhu akatanga kuvapa chikafu isusu sati tazovapa takapinda. Pane mumwe mukadzi anonzi Mainyasha anogara paflat pedu, watinogara paflat pedu chete. Ndiwo watakasvika achitovapa chikafu. Tikazoona kuti dzongwa anenge asipo, dzongwa chidini tichopota tichivapa. Aitomboenda nawo kuchechi, hande kuchechi. Ndopo wakazopuwa bhurangeti ipapo. Alright. Asi bhurangeti rako ndinawo unowanda. Right. Saka guys, ndizvo zvese zvatataura nazvo mukati mevidhiyo ino. Asati tamboita vidhiyo yemustreet kana kuti yemukati pakati peguta reHarare nekuda kwasisi vangu avava ndo vazoitawa kuti ndinge ndichiuya ende matauriro vacho vataitaka ndakatoti sekuru vagozonzi vagara mukati mestreet ivo vari kugwara vachaoni saka zvofamba sei. Saka kokugeza kuti vaekera zvotoda kuti pamwe watone nguva vasingatogezi because vanogozogezera kumba kwani hakuna mvura yavari kutomwa maioni yaiva yegreen zvakuti vanogona kungogwara vari patoilet patatakatomira patatakatosika pamusoro pezvina ndofunga mhene kuti vanombopuwa makotoni because ndaona kunge kotoni saka vanenge vanoscreena nekotoni maonera ndaita and maona kuti pamwe ivo vachona havachanyatsi kuwa zvakanaka kana pane vanokwanisa kuti bata kuti sekuru vakwanise kuenda kuchipatara motibatawo sister vangu varipo ndinongovabata kuti panzvingati kana ndisingakwanisi kunge ndichisvika panzvimbo kana pane vanokwanisa kuti vanga especially vabve pavakagara apa vainde pakanaka pekugara kuHome kwacho kunorehwa kana kuti hama dzavo dzacho dzatagwa vachizviwa please batsireiwo sekuru venyu mozviona kuti situation yavo hachina kumira kwazvo nekuti kana munhu usingachaoni usina munhu anokuperekedza kuenda kuzvinhu hakuna kana zvaunokwanisa kuita ngogara ine mere. Saka tinokumbirawo please vanoziva kune situation yana sekuti zvoitwa sei. I think vana vatete ndo vamwe vanomboita zvekumaHome. Saka I hope kana vachionawo vana vatete vachoni mongotiudzawo kuti zvoitwa sei nasekuru avo because zvine zvimwe zvinhu handizvizivi kuti zvofambisiwa sei. Ndo zviripo guys. Chakubatai zvakare pachikafu chinoteera. Bye bye.